Ndakadana nemukomana wangu 2 years kubva kumbira debt remaroro. Hama ndokuungana asi ana kuuya kuzama kumufonera kuzama kudi angadaire kana kubatika zvake. Ndakatozonzwa nemusukuru wake after 2 days kuti ainge atonorora umwe mukadzi musi wedebt rangu. Ndakachema ndokusiyana naso. Ndakabva ndauya hangu South Africa kure naye. Fast forward 5 years later. Akanditsvaga pa Facebook akati ari sorry akaroora munhu waisada nenyaya ye pressure from his family asi anoda ini and ari kuda kusiya mukadzi wake for me. Tative ne 4 months tichidanana pa phone. Takazobvumirana kuti since ari kuti zvina zvina kumumirira mushe back in Zim financially and everything. Ngachibve angotiza mukadzi wake ouya otsvaga basa ku South Africa togara tese. Saka ari kutosimuka mangwana nemunhu wegonyet. Mubvunzo wangu hama wende wekuti when do I switch off my phone? Ndodzima ave mujobek here kana kuti ndomirira asvike kupi ikwandogara ndozodzima phone.